guys. Happy to see you guys. Happy to see you guys. And but I'm so happy to see you online. A short text and on this share manerano. A short text and on this share manerano. Romans 10 verse 17. Romans 10 verse 17. Romans 10 verse 17. And the Bible reads, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kutenda kunouya nekunzwa, uye nekunzwa shoko la Mwari. Kutenda kunouya nekunzwa, uye nekunzwa shoko la Mwari. So laditsanangure kunzwa kuri kudescribe pano in two dimensions. Kutenda kunouya nekunzwa, uye nekunzwa shoko la Mwari. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Shoko la Mwari is a spirit word. Shoko la Mwari ukada kuti urinzwe, zvinotoda nyasha nemweya wa Mwari kuti ugone kurinzwa. Number 1. Number 2, warinzwa rinokuita mhando yemunhu rinokusvitsa pa level yekuti unenge wane manzwiro akakreatwa neshoko akurarama mauri than kunzwa kwenzeve yako. Kunzwa kwekutanga ndichitaura kudai, kunzwa kwenzeve. But kana riri shoko raMwari riri kuparidzwa namanje, pane kunzwa kunobuildwa nelevel of knowledge in you. Samuchiona hatifanane zvatinonzwa nemanzwiro nekuda kwezera uye nehukama naMwari uye nekuda kwamweya mutsvene ari matiri anotikonzera kunzwa, uye neshoko raakurarama matiri rinokonzera mamwe manzwiro. It's a bit complicated, but I'll try to break it down. Kutenda kunouya nekunzwa. Faith comes by hearing, and hearing by the word. So there is a hearing by your ear, and there is a second level of hearing that comes by the word. By the word, which means the level of the word or knowledge in you concerning the word. Rinokusvitsa pa level yemamwe manzwiro. Saka muchiona kuti parinoparidzwa zvatinonzwa nemanzwiro zviri different. Mumwe zvinomusumudzira, mumwe anonzwa zvisiri izvo, mumwe anonzwa zviri izvo. Manzwiro ane chekuita nezera. Uye ndakazodiscover kuti kune manzwiro ane chekuita nekuti unoda here kudzidza kana kuti uri kuda kunzwa, nokuti une kuziva kwaunoti unako mauri kwaunoda kukorekta nekugadzirisa wauri kunzwa. Those are platforms that are different in life. As I always tell people, munhu wausingafarire haagone. Munhu wausingafarire haagone. Kana akataura chokwadi kana akagona, kwauri wakatsika platform yekuti hazvisiri izvo, haazive haagone. So unocreata mamwe manzwiro nekuda kwekuti haufarire ari kutaura nechinhu chiri kutaurwa. Kunzwa kuri very tricky. Chakanaka chikataurwa nemunhu wausingafarire, chinonetsa kuti uchinzwe sechakanaka kana kuti chiri correct, nekuda kwekuti already uri pa platform yekuti munhu uyu, let's say mufundisi, haana kudanwa, kana kuti munhu uyu haana Mwari, kana kuti munhu uyu handimufarire. Those are platforms dzinokoza mamwe manzwiro. That's why faith comes by hearing, and hearing by the word of God. There is a level of hearing creatwa ne the word that dwells in you. Number 2, there's a dimension of hearing inoitwa nemunhu anzwa the whole message, neimwe hearing yemunhu anzwa part of the message or one line. I'll give you an example. Let's say une munhu ane mari yako wawafonera kuti shamwari ndiri kuda mari yangu, obva akuti uya kutown. Message iyo inotaridza kuti mari yako arida kukupa ende mtown arimo.
But the best and the second message ngakubatsire kuti usvike pari akupe mari, unomubvunza kuti mutauni nechepapi, which means half truth is dangerous. Kureva kuti unouya mutown oshayiwa munhu ane mari yako ende munhu wacho arimo mutown ende mari yako achida kukupa. No danger ye half truth. Complete truth ndeyekuti ati ndine mari yako uya kutown, wobvunza kuti nechepapi, oti kuna fourth papi, obva ati ndiri parenki panokwirirwa mabhazi egoromonzi. Waakuya une full information, unodzoka uine mari yako. Ukauya une half truth, unodzoka usina mari yako, but mari yako iriko ende munhu ari mutown achida kutokupa. So half truth, saka uchiona even nyangwe matare edzimhosva, kana pane nyaya iri kutaurwa kana kupokana kwevaviri, vanotendera kuti mumwe anotaura, kana mumwe apedza, mumwe opiwa mukana wekutaura, so that they balance the matter. Vane nyaya kana kuti vane evidence from both sides. Evidence kana kuti nyaya from one side hazvigone kuti ipaswe judgment. Iyi common sense haisati ya revelation. Common sense mumatare edzimhosva, wisdom iri natural mumatare edzimhosva, havatonge nyaya from one side. Neari kupomerwa mhosva anopiwa mukana wekutaura, vari kumupomera vanopiwa futi mukana wekutaura. So what am I trying to teach manherano? Kana munhu uchida Mwari, uchida shoko raMwari, une ukama naMwari, shoko parinoparidza uchirinzwa rinofanirwa kupupurirana nerinorarama mauri kuti rikupe chinobatika pamusoro pemessage yaparidzwa. So to some, the message can be powerful and not effective. To some, the message can be wrong according to their level of understanding or according to their love towards. Challenge yandakaita ndiri kuchikoro, especially pa issue maths. Inina maths teacher tanga tisingawirirana kana asingafarire the maths teacher. So time yaiva nguva lesson yake already ndakaisa platform yekuti is not a good teacher. So akazoteacher zviri good, ini ndakati is not a good teacher, ndinonzwa zvisiri good mune zviri good zvaari kutaura. Kana ndinopika a line yekutaura against iye, so that ndinobva ndaita sekunge ndiri correct because ndapika a line but isiri complete. Faith comes by hearing, and hearing by the word. Unozara ndikataura shoko izvezvi randikuta, kana ndikati Jesu ndimambo, Jesu ndishe, kune vanogona kuti haichokwadi Jesu ndimambo, asingandifarire anogona kuti hongu ndimambo, but umambo hwacho hauna kuutsanangura kuti hwakamira sei umambo hwacho ndokuzodi. Why? Because hazviite kuti munhu wausingafarire nyangwe akataura chokwadi chakadii ombere maoko kuti this is right. Why? Because ukadaro unoluza vanhu vakakutevera nekuda kwokuti waiti uyu haasi right. So uri patight kana une the people who clap hands to you, who follow you because you hate someone. So if God uses that someone to preach the truth now, you are supposed to defend ruvengo rwako paari kuti hachizi chokwadi hazvisirizvo hazvirizvo nokuti Mwari havadai. Whether you are right or you are wrong, but nyaya iripo ndeyekuti you lose your touch, your connection, nekuda kwekuti if people comes to me because I hate so and so, I must make sure kuti kana vanhu vakanzwa sekunge munhu yataura chokwadi, ndinofanirwa kutsvaga a line yekuti ndiite sekunge hazvisirizvo. At the end of the day, vanhu vakahotspotwa paruvengo irworo, they suffer. Do you know kuti kune vanhu vanovenga munhu kwete nekuti munhu ari wrong, but nokuti haafarirwe nemunhu wavanofarira? That's a dangerous thing in life, chekuti nemunhu wausingazive, wausati waona, but kana asingafarirwe nemunhu waunoziva wawakaona,
zvapachena kuti you take side remunhu waunofarira, ende munhu iyeyo you must make sure kuti anobuilda chinhu chinoita kuti urambe uchivenga, because at the end of the day ukafarira munhu wausingafarire nokuti agona, you lose support and people who follow you because wakati ninge hasi right. I've seen such challenge mulife yevanhu vazhinji zvekuti vanopedzisira va musystem yekuvenga munhu nokuti vari kuhotspotwa ruvengo nemunhu asingafarire munhu. So nauye kunzwa shoko raMwari richiparidzwa, ndati number 1 ndatora Romans 10:17, faith comes by hearing and hearing by the word. That's a dimension iri mushoko raMwari rekuti kutenda kunouya nekunzwa. So pane kunzwa number 1 kwenzeve kwemunhu wese. Shoko rikataurwa wese ane nzeve anonzwa. But ukazonzwa Jesu achiti ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke, ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke, that's another level yekuti hauchanzwa zviri kureva pastor, but waakunzwa zvinoreva mweya. Saka unozvinzwa nenzeve dzemweya. Dzenyama dziri natural zvinoita kuti unzwe mufundisi, but the spiritual iyene the level you have in him zvinoita kuti unzwe kutaura kwamweya. Wow. I need to repeat and help somebody. Munhu wausingafarire haagoni. Even akagona, hatred iri mauri inokuudza kuti but apa hazvisi. Kwete nokuti pane chaatadza, but nenyaya yekuti azviite kuti uti agona, because you lose relevance. Saka tiona paine danger yekuti uvenge munhu waMwari nekuda kwekuti kana Mwari vakazoshanda naye. Okay, I'll give you an example. Blind Bartimaeus achidanidzira kuna Jesu, mwanakomana waDhavhidhi ndidzuro yongoni. Zvanzi vakaenda kwaari vanhu vakati nyarara. Ndokubva aramba achishedzera. Jesu ndokubva ati mudanei. So you see, the same people vati kuna blind Bartimaeus nyarara ndo vari kushandiswa futi naJesu kuti mudanei. So vambotaura ravasina kutumwa, yes. Vambotaura zvavafunga, yes, pavamuti nyarara. But pfungwa yaJesu ndeyekuti mudanei auye. So which means now vakutaura pfungwa yake. But kana wanga wambomaka kuti vanongotaura zvavafunga havana Mwari, unopedzera wakuluza kutaura kwaMwari nekuda kwekuti unorivengo rwawakabuilda ukatadza kuzoziva kuti munhu ane mukana weshanduko even atadza, munhu ane a privilege yeforgiveness even atadza, munhu anogona kushandiswa naMwari nyangwe aimbozvitaura zvisirizvo. That's the danger of the things of God. John the Baptist achiona Jesu anoti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. The same John ari kuprison anoti endai munomubvunza ndiwe here kana kuti timirire umwe. There is a change there. Akambotaura kuti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika, but because of pain and jail maonero ake achinja, akuti kana murimi endai munomubvunza kuti ndimire kana kuti timirire mumwe. So pain pachayo, marwadzo ari kuexperiencewa naJohn the Baptist ari kuprison, amupa mamwe maonero nematauriro. And those who were around him now vane problem nekuda kwekuti kana kune vakambonzwa Johana achiti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika, bozomunzwa kuti endai munomubvunza kuti ndiwe here. The unfortunate part ndevanhu vaudzwa nhasi kuti endai munomubvunza. The fortunate part ndevanhu vakaudzwa. Vanhu vakaudzwa kuti iri ndiro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Saka kune vakanzwa the truth from John, kune vakanzwa a problem message ina John ari muproblem.
Okay. Romans 10:17, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So pane kunzwa kwenzeve kwemunhu wese nekunzwa kwevanamwari vane shoko raMwari mavari vaakupiwa mamwe manzwiro namweya uye vachishandisa nzeve dzemweya. People of God, hear me very well. Shoko raMwari haurinzwe nokuti wakangwara, but unorinzwa nokuti mweya waMwari uri mauri, unopupurira shoko rawakunzwa kuti ndiro here kana kuti harisi. Ufunge nezera remunhu rinokonzera manzwiro. I was relating example yandaitaura kuti tiri kudomboshava kumusha kuti gogo vairara vabika kuti tumukire kumagadheni mangwana. So makarara imomo sevakomana vaiuya voti vakomana imi zvamuri imi mugozodya nyama iyi. What it means musadye, but havati musadye, vanoti zvamuri imi mugozodya. Iyoyo message panzeve inoita kuti ufungidzire kuti tatenderwa kuti zvatiri sitogodya. But maturity inokuudza kuti zvavari kutaura hazvisiri zvavari kureva, vari kutirambidza. Saka kunzwa kuno number 1 kune chekuita nematurity. Number 2 ni mweya waMwari uri mauri. Number 3 ne love kana ruvengo ruri mauri rinokupa mamwe manzwiro echinhu chataurwa nemunhu. Munhu wese wausingafarire haambofa akataura zviri right. You always find a line, you will pick up something kuti hazvisiri izvo. Why? Because uno lose relevance. If people follow you because you hate so and so, kana kuti mune common enemy. I'll give you an example zvinoitika kubhora. Dynamos payaitamba neteam yekuZambia ichirepresenta Zimbabwe. Whether munhu ndewe Capes kana Highlanders anosupporta Dimbare. Haasi kusupporta Dimbare nokuti anoda Dimbare. Taane common enemy as a Zimbabweans. Timu yese iri kutamba netimu yemuno muZimbabwe tinoita chirwirango kubatirana because ya common enemy. But Dimbare ichidzoka ikadzokera mu league, the same person afarira Dynamos haachaida because yadzoka mu local league yakutambawo netimu yake. Hazvizoita kuti munhu aramba achiti Dynamos yakapenga. Why? Because anoluza kuwirirana nevamwe vake. Vamwe vake vatombowirira naye vachifarira Dynamos against Zesco yekuZambia. But kana Zesco yaenda Dynamos yakutamba neHighlanders, munhu waHighlanders akatanga kuti Dimbare yakapenga, anodzingwa kumasapota kubeira Highlanders, vanhu havachamufariri. Anoluza relevance, anoluza relationship nevamwe vake nekuda kwekuti ruvengo rwavo pane parinofanirwa kugumira, love yavo pane painofanirwa kugumira, woita a common enemy. Munoziziva here kuti vanhu vaMwari havawirirani. Mumvata but sei vanhu vaMwari. Pandati vanhu ipapo ndo pane nyaya vanhu vaMwari. Whether man of God, woman of God, vanogona kusatowirirana. Danger yaapo. Akavengwa nemufundisi wako asingawirirani napastor wako, kana akagona chinhu, iwewe hazviite kuti uudze pastor wako kuti shoko raparidzwa nderechokwadi. Unomirira comment yapastor wako. Saka nokuti havawirirana haamufarire, anobva ati hazvisirizo, that's blasphemy, error, hazvisirizo. Newo unoita manzwiro akarerekera kuna pastor wako nekuda kwokuti ndiye atori pastor wako, ndiye waunoda, ndiye the only man of God in the world to you. Danger iripo ndeyekunzwa wakatsika platform yeruvengo kana kuti uri biased towards whosoever you call your man of God or your woman of God.
dai Mwari atiwanira nyasha. Tarumurwa kubva mumasystems eruvengo. Tamachuwa takura tagona kunzwa through the Spirit of God. Kwete nenzeve bedzi. Nzeve idzi ndedzemunhu wese. Rikatotaurwa anonzwa wese anonzwa. Patukanzwa Jesu akuti ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Zvemweya hazvinzwiwe nenzeve yenyama. Zvinonzwika nenzeve yemweya. Nzeve yemweya chii? Number 1, immaturity. Number 2, love yako towards the things of God. And your love towards the things of God. Do you know, hakuna shoko raMwari ringaparidzwa nemunhu anonzwa Mwari kana kuti ane mweya waMwari rinomhura kana kushoropodza shoko raMwari iye achiparidza shoko raMwari. Panogona kuva nemanzwiro asiriwo kana kuva nehalf or not complete truth pachinhu chataurwa. Ogerekanupemenzaniswa. Jesu paanotaura achiti kutenda kwenyu kwakasaita sekwemaFarisi, kutenda kwenyu kwakaita sekwemaFarisi hamungapinde ushe hwaMwari. That line, that example, kana usingafarire Jesu unenge wakuti saka anondobiga maFarisi ari kutosapota vanhu vakarasika saka iye akarasika. Yet it's an example yaunofanira kuzoenda deeper kuti kunonzi kutenda kwavo kuita sei, kunonzi kufanana nesu. Anenge achitaura their dedication even mukurasika, they were so serious to an extent yekuti zvinodiwa mukurasika kwavo zvese vaita nemoyo. People of God, hear me very well. If you don't mature in the things of God, unoshandiswa. Akavengwa na pastor wako kana akaparidza chokwadi ya Kristu, hauzvigamuchira, haufare, enda ukure, enda una chaunodzidza. Why? Because you wait for your men of God to comment on that. Ufunge vanhu vaMwari vanhu. That's why I always tell people who listen to me that I'm not the only preacher. Even a teachable spirit from different men and women of God. Why? Nekuda kwakuti mweya waMwari unenge uri mauri, kwauchaparidzirwa ikoko ndiwo unofanira kukupupurira. Ufunge nhau yekunamata Mwari inosvika palevel yepersonal relationship yako sedunga munhu naMwari wako. Baba vedu akati, munhu waMwari akati, baba vedu akati, munhu waMwari akati, munhu waMwari akati ninga asi right, munhu waMwari akati ninga asi right. Mwari vanoti kudii? Nemunhu akanzi nemunhu waMwari wokuchechi kwako haasi right. Unoziva kuti hakusi kupanduka kutsvakawo Mwari sedunga munhu. Mwari wopota vachitaurawo mauri vachikuonesa. Because inzwaka munhu wandakavenga inini haagone akatogona. I make sure ndine zvandatsanangura kuti arambe achinzi haagone. Saka ndichiti vanhu vaMwari vanoda kunamatirwa varegere kuzara ruvengo to an extent yekuti vanokuvadzisa vana. Zvichida anotoziva kuti chataurwa ichi chokwadi, but achitaura wacho. Saka I'll find a way yekuti nditi hazvisirizvo. So that vana vangu vanonzwa kuti baba vedu vanesu ende uyu akarasika. Saka you be by all means from all angles of life. Pese pashumirwa vhangeri unotsvaka kuti ningaparidza kuti kudii, ningaparidza kuti kudii, ningaparidza kuti kudii. Why? Because wakabuilda vanhu kwauri uchiti vese vakaipa. Saka vese waane task yekuda kunzwa kuti vari kuti kudii pavari kuparidza. Ende chese chawanzwa unotoziva kuti nevana vako vanozonzwa. Saka unokasika kuti ninga asi right pakati, ninga asi right pakati, ninga asi right pakati, ninga tukanganisa pakati. Dambudziko nderekuti kuti uchinzwawo kuti Mwari vanoda kuti uti kudii, unenge watoti muCID wekudenga. By that trying to protect
your own congregation kuti vave vanhu vako kwete kuti vave vanhu vaMwari. Imwe danger iripo, munhu waMwari anofa. Number 1. Asati afa munhu waMwari anogona kufa pamweya zvekuti haana chemweya chaMwari chaanonzwa, but anotsvagawo kuti ninga akatiwo kudii uyo, but ninga asi right. Next week ane uyu, because vanhu vaMwari vakawanda, saka gore rinopera kuti every week unongoziva kuti this week ndikabata nhingi, next week ndobata nhingi, vakazokangana ndozodzoka kune uyo watakambotanga uyoye, tinotsvagawo kuti amborova ripi this week tovatapikisa. And the congregation yawakafidha zvinhu izvozvo yajaira inozvifarira. You become powerful not by preaching Jesus, but by being a man anoudza vanhu pamusoro pevamwe vanhu, because malevels evanhu mukukura mukunamata takatosiyana. Kuno kuti even akasanyora manotsi paparidzwa, but akanzwa kuti muparinga itsotsi, anoenda kumba kwake aine joy yakazara so. Kunzwa kuti muparinga nasaudziridzwa hasi munhu waMwari. Let me tell you people, my era harisi vhangeri zviziviso. My era will not change and transform your life. And who knows if whether that era is wrong zvechokwadi or not. Do you know kuti Mwari vanogona kudhila nemunhu wavo vakapedzerana naye, ukasara uine nyaya yekuti but ninga akazodai, but ninga akazodai. Mwari wacho anoti kudii, ende munhu wacho kuna Mwari nyaya yakapera sei. So you end up wakuda kutotichwa kunzi mind your own business in the things of the kingdom to an extent yekuti unopedzisira wakabatira pane nyaya yakadarika. I'll give you this understanding. Vakadzi vaenda kuguva vari kuda kuona Jesu. Shoko rinotaurwa kumakuva rinoti kudii? Go and tell my disciples tisangane Galilee uye na Peter. Panoti uye na Peter, that's a picture yanoda kuti ugone kudzidza kubva pairi. Kuti Mwari vanogona kuda munhu wamakafambisa mbiri yekunzi akaramba Jesu, saka ndifungidzo kuti muchikwata achirimo, ndofunga achaverengwa nokuti akaramba Mwari akazotaura zvisirizvo Peter. Mwari haasi munhu. Mwari vane moyo murefu. Mwari vanokanganwira. Munhu anopfugama achichema kuna Mwari, Mwari vanogona kudhila naye vakatopedza nyaya. But nokuti munhu akatadzira Mwari ari moyo murefu, but iwe haumufarire, kwauri nyaya iyi unogona kuichengeta kusvika muguva, and you will be shocked. Why? Because munhu kana achiri mupenyu, munhu achiri alive, ane access yekuchema kuna Mwari, uye Mwari vane nyasha dzekunzwa vanhu. Mark 16 verse 7. Asi endai munoudza vadzidzi vake uye na Peter kuti unokutungamirirai Galirea, muchandomuona ikoko. I'm using a shorter version. Mark 16:17 is so touching and so powerful kuti ugone kunzwisisa kuti dzimwe nguva kuita kwaMwari kunodai. Peter waramba Jesu kuti andimuzive, but Jesu haasi kuramba Peter. Peter wakaramba Jesu katatu, but shoko riri kupiwa vakadzi vauya kuguva nderekunzi endai munotaurira vadzidzi vangu uye na Peter kuti tosangane Galirea. Tell my disciples and Peter. And haasi necessary dai panga pasina problem yaitika kumashure pakati pa Peter na Jesu yakuti Peter wakaramba Jesu katatu. So nawe yakafamba kune vakainzwa ndeyekuti Peter haasi murume kwaye pamberi paMwari. Mwari havatombomudi, akatoraswa because akatevera, but akanoramba tenzi katatu. Chinopa shoko kuti ritaurwa kunzi endai munotaurira vadzidzi vangu uye na Peter, chinondiratidza kuti Mwari ane vamwe vanhu vaanogona kuda akawanira nyasha, but vasina kutaura nesu.
indogona kutofambisa vhangeri rekuti ninga akazodai itsotsi akazodai whether true or false. But hepano pane nyaya yekunamata Mwari iri very dangerous and sensitive kusvika palevel yekuti God and man vanogona kuita zvinhu zviri personal. So wachiona, it's hard for me kuti nditi ningi haasi munhu waMwari, kana kuti nditi ningi anozvita akaona Mwari, haana kubvira aona Mwari, haazive Mwari. Why? Because kune zvinoitwa naMwari nevanhu vake kana kuti nemunhu zvisingazoinvolvawo mapasta kana vamwe vanhu. So uchiona pane nguva yekuti munhu anotaura kuvanhu kuti ndakadanwa, ndakasangana naJesu, vanhu voti hazviite. Why? Because vanhu vanofungidzira kuti Mwari akaita chinhu nemumwe munhu anofanira kutanga atsvaga vamwe vanokuudza kuti haningi musanzomunetsa ndindi naye, kana ningi paakanditadzira paipai takazotaurirana ndakamuregerera saka mugamuchirei. Vanhu vakasvika pekuti vanga vasiri kugamuchira. So iye aita encounter naMwari. Ananias akatopiwa message, enda unonamatira so. Ananias akaita sekunge achatsanangurira Mwari kuti munhu wamuri kutaura ndidhile naye haasi right. So kune vanhu vanogona kuita right in privacy with God, but vasiri right in public with men. Dai Mwari watibatsira, dai Mwari watiwanira nyasha manerano. Faith comes by hearing, and hearing by the word. So pane hearing yenzeve iya haina nyaya. Saka Jesu achitoti ane nzeve dzekunzwa, kurati dziriko dzinonzwa dzimwe nyaya, but pane nyaya yaunofanirwa kunzwa. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Faith comes by hearing, and hearing by the word. So hearing iri kunzi by the word, it's another dimension. So noti Jesu pane paaita akataura vanhu vaiti blasphemy. Blasphemy. Why? Because vanenge vatonzwa zvaataura, but vasinganzwe zviri deeper zvaari kutaura through the spirit. Kangani Jesu achinzi ari kuita blasphemy, ari kuzvita akaenzana naMwari, ari kuzviti mwana waMwari. Vanhu ivavo vaitomuti blasphemy vaida Mwari zvokuti fe, but the level of hearing vanga vasati vaidevelopa zvekuti vakapedzisira vakuti Jesu ari kuita blasphemy. Inzwa pese panonzi pari kuitika blasphemy pane munhu anenge aita manzwiro. Ndisingazive kuti manzwiro ake ari led by the spirit or just hatred or trying to be popular on a certain text. Oza, we are living in dangerous times dzekuti you want to prove a point to people kuti pavanhu vese vakadanwa, I'm the best, ndine better revelation, I know much, God called me, and all this, they are wrong, they are fake and everything. To an extent yekuti unopedzisira wakukorekta zviri correct kuti ukipe relevance, because hazvizoita kuti uti ninga anogona iwe uri chete unogona. Ndo danger iripo manje. Hazviite kuti nditi ningi zvaataura zvichokwadi nekuda kwokuti vanhu vakauya kwandiri vakauya ndatuka munhu iye. Saka ndine task hombe yakakura yekuti ndine munhu wanofanira kuramba ndichingoti agone asiri haana Mwari, so that vakauya kwandiri ndataura izvozvo vanofanirwa kufara kuti baba nemunhu uyu vakunyatsomugadzirisa. At the end of the day, people are not growing, but the church can grow. Why? Because vana vadiki vanowanda panoitwa zvinhu kazhinji. Because vana vadiki vanogona ngouya nekuti kune vamwe kuri kuitwei zvingachinje upenyu hwedu here. Itori subject kuti vana vadiki they don't care. Vana vadiki vanoenda pakaungana vamwe pari kunakidza panei pakazara hande tinoona kuti pane vanotouya vachida kuona kuti kunei, vakasvika even kusina chinhu vanogarira kuwanda iko kuti takawanda pana pashuwa abo zvinhu zviri right. Ndisiri kuti kuwanda kwakaipa, but ndiri describe nature yevana.
baba, kana wakauya kwandiri nokuti ndinosapota Man U, kana ikazotadza bhora sei kuti iwe urambe uchiwirana neni, ndofanira kutaura ndichiti tichapika. Mukombetotora this season pakatonaka, zvinoita why bo ndo chinhu chakatibatanidza. Tikabatanidzwa nevhangeri rekuti Jesu ndimambo, dzimwe nyaya dzinoitika dzese haisi nyaya, nekuda kuti rakatibatanidza ndere pamuchinjikwa, ende iroro harichinje zuro nhasi namangwana. But ndikabatanidzwa nerekuti Muparinga hasi right, musi waanoita zviri right ndotyira kuti ndokuluza, ndofanira kuti aiwa zvataura hazvisi, aifanirwa kudai. Saka unopinda busy nokuti pese pandagona ndinofanira kunge ndisina kugona. Saka you must make sure kuti unoona kutadza kwevanhu, hauchataura kunaka kwaKristu aiwa. Bozo ukangoti Jesu akanaka, ininiwo futi kuno kuti katiwo Jesu akanaka, tinodivhaidha vanhu. Vamwe vanouya ikoko, vamwe vauya kunoko. Saka kuti vamwe vasazouya kunoko, Jesu akanaka wandiri kuparidza inini anofanira kunge asina kunaka. We preach Jesus to win souls. We talk about others to win members. And the danger members akauya nokuti ndakatuka ningi. Avauye kuzonyora manotes, vanouya kuzoseka, avauye kuzokura, vanouya kuzoungana nekufara. Ningi nhasi apedzerwa, ningi abatwa, ningi agode, ningi azodai. Uchatoona kuti akatakura bhuku remanotsi rekunonyora kuti akure nekudzidza, hakuna chinonyorwa, nokuti zviziviswa hazvisi worth kunyora. Kuti aprofeti ningi vakaba, chechi inofara yoseka yobva yati saka wedu haabe ari right. Why? Because hazvizoita kuti ati profeti ningi vakaba, nenuwo ndinombobawo, you lose people. So when you try to be the best, to be good, you will always have a burden yekutanisha nekutaura zviri negative against others. And the people who come to you and love you for that is sign yekuti vanenge iwewe. Every level of life, whatever you do, you attract people. Every level of life, whatever you do or say, you attract a certain kind of people. Why? Because vanhu vakasiyana siyana zvekutodaro. So uchiona kukanzi kwaita machechi akawanda zvakadii, those old churches, mainline church nekudi, vanoramba vaine vanhu vanopinda ikoko. Ndo zvakaita vanhu. So haugone kuti because vanhu vawanda vauya kwandiri saka ndiri right. Ushoma neuwando hwevanhu coming to you hazviconfirme kuva correct or wrong. Why? Because people, they just follow. So uchiona team iri pabottom peloko ine masapota anotoridza ngoma mubottom imo, iri pamusoro ine masapota avo, iri pazasi ine masapota avo. Ndo nature yevanhu, zvinoattracta vanhu panzvimbo nezvinhu very different. Wese mukava necommon enemy, hazvino kuti mune muchiwirirana, makasanganiswa mukuwirirana kwenyu nekuti zvamakavenga zvakafanana uye zvamusingafarire zvakafanana. I'm sure manherano ndingoshare hama dzangu kuti munhu agone kubatsirika, tigone kubatsirika. Kana Mark 16 verse 7 ichiti, endai munotaurira vadzidzi vangu tisangane Galirea uye naPeter. Zvoreva kuti Jesu unoziva mwoyo nemafungiro evanhu nekuda kweera yakaitwa naPeter paakandiramba katatu. Asi inini satenzi wake ndichiri kumuda. Ndakati hakuna chinorwadza chekuti Mwari vanogona kuda munhu wausingadi. Ndo uchitarisira kuti munhu iye aite problem. But Peter obva atosara achitungamirira kereke. The last one kuita era iri so common pamberi pevanhu
ikazivikanwa kuti Peter waramba Jesu ndiye unotrustwa neNew Testament Church kutungamira nekufambisa basa. So there are things zvekuti nokuti hausi Mwari uye munhu kana ari mupenyu whether ari kuita error or not, the door is still open. You know, chandofarira panguva ya Noah. Noah nyange wapiwa the task to construct an ark, he had no right to close the door. Bible rangu wrote, and the Lord closed the door. Maybe I need to open the scripture. Ndokurwadza kwazvinoita kana uri munhu anorwadziwa nezvinhu zvaMwari. Nyasha dzinonakidza hadziitirwa, dzinobohwa kune vasingafarira kudziitirwa. Nyasha dzinonakidza hadziitirwa. I'll read Genesis 7 verse 13. Nemusi woyo Noah wakapinda muareka nemhuri yake, ivo nemhuka dzose namarudzi adzo nezvipfuwo zvose namarudzi azvo. Zvikapinda muareka zviri zviviri zviviri, zvose zvikapinda mvura zhinji ikavapo. Pandoda ndiverenge apa nice. Genesis 7 verse 16. Zvose zvakapinda zvichiita mukono nemukadzi, zvose zvipenyu nezvakarayirwa naJehovha. Jehovha akamuzaririra mukati, and the Lord closed the ark. And the Lord closed the ark. Ndatuona apa ka problem karipo mshana. Noah apiwa the task to construct the ark. Unoziva ukanzi vakachinichi vanhu voregera kujoina zvinhu zvoregera kufamba sekufunga kwako kuti vanhu vadai wonyimwa mukana wokuvhara dhoo racho. Mwari ivo ndiwo wovhara dhoo. That's a picture, that's a sign yekuti chedu kushumira Kristu kutonga ndekwa Jehovha, uye anopa vanhu nguva nemikana ndiMwari. And the Lord God closed the ark, not Noah. Construction done by man. Closing of the door done by God. Hauna simba rekuvharira vamwe. Vhangeri renyasha raKristu kutaura kunaka nekugona kwaMwari. Kune munhu wokuti ndikaparidzira inini anogona kuramba kutendeuka kwacho, asina kuramba Mwari, but nokuti handifarira handigamuchire. Saka Mwari vachitidana takawanda. Kuna asingafarire kuchechi kwandinopinda, but anofarira kushumirwa kwaKristu nyange Mwari vachishanda neni. Sauchona harisi vhangeri rekuti kwamuri ikoko makarasika pindai kwedu budai dzenyu venyu havazive nokudii. Nokuti inzwa, ini ndisati ndashumira panotoda kuti nditendeuke Mwari vandidane ndiwe mushumiri. Zvoroti rakaita kuti nditendeuke riri correct. Nokuti hautendeuke nevhangeri riri wrong obva wava founder wechurch. No. Kana wakatendeuka neri wrong, your foundation also can be wrong. Saka azviite kuti munhu ati I'm the only man sent by God, or the only woman sent by God with the truth, vamwe vese vakarasika. How were you born again? Boshoko roti vangatendeuka sei vasina kuparidzirwa. Saka nare kunyepa richitendeutsa munhu kuti azoparidza rechokwadi, foundation iyo ine error. What am I trying to say? Go and tell my disciples and Peter. Why and Peter? Mwari unoziva moyo yevanhu nekufunga kwevanhu.
asi Mwari une rudo nenyasha noupenyu hwevanhu. So vavhangeri vari pano, Baba Chirao, vavhangeri vari pano, vafundisi vari pano, vashumiri vari pano, we have no right as ministers of the word to close a door for anyone. Mwari akatiwanira nyasha, akatipa nguva pataitomboramba shoko kusvika titendeuke. Achinawo mwoyo murefu kuitira vamwe vanoramba kana tichiparidza, but vanogona kuzotendeuka nekushumirwa kuchaita nevamwe. Ameni kana ndiri kunzwika. Haisi mhosva kuti ndikaparidza ineni munhu woramba. Mwari vanogona kupa munhu another chance achiparidzirwa nemumwe munhu. Saka handigone kuisa judgment pane munhu kuti ukatoramba vhangeri randikuparidzai, God will curse you. Ukaramba zvandiri kutaura izvi, God will curse you. Mwari haatumwe zvokuita nevanhu. Mwari unoita sekuda kwake. Saka patinoita prayer tichiti kuda kwenyu ngakuitwe, unoti patinoti kuda kwenyu ngakuitwe handina kwangu here kwandoda kuti kuitwe. But he order yescripture, hear the Lord's prayer, let thy will be done, thy will, kuda kwenyu Mwari. So Mwari vakada vakanzwa tsitsi neupenyu humwe munhu wandisiri kufarira, kuda kwawo ndokunoita prevail. Nokuti nzwa akaenda pamuchinjikwa akadeura ropa kuti vanhu vapone ndiJesu. Ane moyo murefu nevanhu ndi Kristu. But munhu unogona kushayiwa hanya ane moyo murefu nemumwe munhu. Pachazvakanakira hakuna munhu akafira vanhu. Akafira vanhu ndi Kristu. Ane moyo murefu nenyasha noupenyu hwevanhu. There is no man of God, preacher or woman of God who has the right to close the door. Bvunza Noah. Areka inogona kurwadza kuvaka. But iwe kana wapinda chimirira Mwari vavhare nenguva yavo. No right to close the door. Kunyima vamwe opportunity nemukana. Jesu wakada Peter. Sekuti wakaziva mwoyo vanhu nekereke yaasiya. Mark 16:17. Anoti go and tell my disciples and Peter that we meet in Galilee. Panoti end panotaridza mwoyo murefu nenyasha dzaMwari. Kumunhu anga apiwa judgment nemaonero evamwe vanhu. But message yaranayo nayo manera nhasi ndemanzwiro. Faith comes by hearing. Hearing number one. And hearing by the word of God. Two levels of hearing. Hearing number one. Ndenzeve. Wese anenzeve anonzwa. Asi ukanzwa Jesu achiti anenzeve dzekunzwa ngaanzwe. Kune imwe level yeimwe nzeve. Which is a result of the word of God that is in you. Inokupa mamwe manzwiro. Shoko raMwari ngarisvikire pa level of faith yekutenda nematurity yako. Kuti recreate zvarinocreate. Saka uchiona mumwe anoita faith yakakura, mumwe faith diki, shoko rakafanana. Why? Nekuda kwokuti iye akakura. Pamanzwiro aanozoita anoblenda nezviri maari. So ndakazodiscover kuti zvimwe zvatinoti zviri wrong, tisu tinenge tiri paplatform iri wrong, kana tisiri mature pamanzwiro. Zvaunozoona kuti ukakura zvimwe zvawaiti zviri wrong hazvisi. But the level of your reasoning ndo yakakupa that judgment, not the Spirit of God. Your level of reasoning, your level of maturity ndo yakakupa the way yawakajaja zvawakanzwa kusvika wakura. Kana wakura unonzwa semunhu mukuru. Kana uri mudiki unonzwawo semwana mudiki. Chikoro primary kuti nemetsi dzataita dzadzisinganetse manje. Kwangonzi 2 - 5 vatokosumudza ruoko what it can't. But it can't ese ndakazoona kuti kune level yekuti anowekeka. It can. Kune kwainobuda iri it can. Yotokupa answer. But gorera wakati it can't kumashure makomberera namaoko. Sa ukaattracta vanhu same level lako. Vanobelieve in you. Vasina a mind iri open to learn and to grow. But vanova pa level yako as a benchmark.
tichataura pastor wedu ndicho zvaafunga ndizvo munhu asingadi kana mwari hamude munhu iyeye atori wrong kudenga haendi. You breed a generation yevanhu vanokukuvadza uye uchivakuvadza wakavanyima a room to learn and a room to grow. I learn from different and many preachers. Ndine open mind to learn from others. Saka ndine ani kuti ndadzidza zvakawanda kubva kune vamwe ndova ndati I'm the only one. Mhiripiri inovava at a certain level. Mhiripiri inonaka zvekuti ukashayiwa mumuriwo unotonzwa kuti panapa pane chashota. Zvinofarirwa nevati kurei zvinogona kusafarirwa nevadiki. Vadiki vachiti chinhu hachiite chiri wrong, kune vakuru vanoti chinhu tikachishaya zvinzoda zvifambe zvakanaka. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Ibhedheni yadyarwa mandiri kuti ndigone kushare nemi manera anasi. Regai namati. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. We thank you for your love and your mercy. Nyasha dzidururwe mukudarika kwedu kose Baba, takumbira rudo rwenyu nenyasha. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, ngarikudzwe ribatwe neutsvene, nokuti munotida Baba. Ropa nemvura zvakerera pamuchinjikwa. Shoko rikati ani nani unotenda unoponeswa. Takumbira nyasha kufukidzirwa neropa regwayana, kunatswa nekugoneswa nemi. Zita renyu rikudzwe riremekedzwe. Takutendai nechipo cheupenyu kutichengeta nekutirwira muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. People of God, God bless you. Vanhu vaMwari ropafadzwai, nyasha dziwanzwe. Mutsvene akuchengetei nekukugonesai. Tisanganiswe zvakare. Ndine ma-announcements andinoda kupa. I'll be traveling. Ndichange ndiri kumusi wa 12 September. 12 September I'll be in South Africa. Kunonzi kuBrits. 3 days conference. 12 to 15 I'll be in South Africa kuBrits. 22 to 24 I'll be in Kempton Park. Kempton Park, that's Pretoria. This coming Saturday nendiri kumusha kunonzi kwaMurambinda kubuyera uko. Tiri kubuyera kwaMurambinda kumusha. I'll be preaching there kubuyera kwaMurambinda this coming Friday. Sunday ndine 2 options. Aisati yanyatsopasa, but I might be in Bulawayo or Chegutu. Bulawayo or Chegutu this Sunday. But Saturday kwaMurambinda. Tiri kwaMurambinda. Then tozouya ku Brits, that's South Africa ku Brits. It's part of Pretoria. Takuenda ku Rustenburg, tiri ku Brits. Then Kempton Park 22 September, Kempton Park. 29 September I'll be in Chitungwiza. Mwari vachititira zvakanaka. So that's the schedule, that's the calendar there. And all the guys in diaspora ku UK, the UK people, October 12, Doncaster Conference Center. Doncaster Conference Center will be in UK. Tinange tiri ku UK. So vari ku UK is the opportunity for the first time. Tinange tiri ku Doncaster Center. So we are coming there to UK. I'll send the poster as well. So South Africa, UK, and also Nandakanganwa October are loaded ne Beira. FM yoku Beira. We are coming to Beira muna October, and also Wange Victoria Falls muna October. Wange Victoria Falls tirikuya. So tine UK, tine Wange
Vic Falls, Nebeira, will be there, Blawayo. So many places idzodzo tiri kuya pedyo nekwamuri, and Cape Town as well, Cape Town as well, Cape Town as well. Mwari vachiitira zvakanaka. So hama dzangu muropafadzwe, Mwari wenyasha akuchengetei, mutsvene akugonesei. Clara Mandlovu, God bless you. Gideon Mutandwa, Baba Chelsea, Murise zvenyu, Mwari vakuitire nyasha. Andy Lengala, God bless you, God bless you. Yeah, that's Breath, Northwest Province, yes. Shadrach Chishambi Muyambo, God bless you. Kempton back, I'll be there. Vitalis Moyo, I'll be also in Cape Town very soon. Gladys Manduna, Tafadzwa Manduna, Tafadzwa Shoniwa. Fishhook. Cape Town will be in Fishhook. I will let you know the date soon. Baba na mai Maduro kwakadiko ku Australia, Mwari vakuitire nyasha. Baba na mai Maduro, God bless you. Rachel Mudzimba, how are you doing? Happy to see you online. Nyasha dzwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Chiratidzo Muza, God bless you. Clemens Dzinoreva, Brain Chikandiwa, David Chakala, how are you doing, my brother? Pakadiko pa Deben. Yes, I'll be coming Deben as well. Ndichange ndiri ku Deben soon, but October I'll be in Deben. I'll let you know the dates as well. Mwari vachiitira zvakanaka. Gweru, I'll be in Gweru 6 September. So ndichatanga neGweru 9 Sandabuda out. I'll be in Gweru 6 September. Then 12 Breast, that Northwest. Mwari vachiitira zvakanaka. Innocent Polite Mutize, God bless you. Munyamati Mujewe, God bless you. So I'll be in Doncaster, that's Yorkshire. All right. God bless you, God bless you. Simba Thomas, how are you? Junior Katiza, God bless you. Jimstone, yeah, I was in Jimstone 2 weeks ago. Innocent Chirao, God bless you. Tafadzwa Chabuka, Agnes Chimeri, God bless you. My boys, my Ali, God bless you. Precious Ruzidzo, may the good Lord bless you. Emily Chimombe, Kudzaine Marata, Fadzwa Nota, Richmond Munembi, God bless you. Emmanuel Suwai Muchimadina, Willpower, Makadiko Munowashe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakuchengetei, muenda mberi. We're happy to see you online. Mwari vakuitire nyasha. Baba Mvuri na Mai Mvuri, God bless you. Honest Maruofa, Kudzaine Mara, Morris Zoya, Isaac Zulu, how are you? Brighton Tivana, God bless you. Grandview Solar System, how are you doing? Givenchy Mahlebeza, God bless you. Innocent Chirao, Agnes Chimeri. So bye bye guys. Murare munyasha, Mwari vakuchengete. Baba ndataura nyasha, ndataura favor. Vana venyu zvavanobata nemaoko zviropafadzwa, zvavanoshuwira semhuri zvizadzikiswe favor neprotection yenyu muwanano nemabasa neupenyu hwavo muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Bye bye. God bless you. Bye bye. Bye bye. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Bye bye.